Fodya iyi. Inoitwa sei? Inoramwa. Inoramwa, inoramwa. Zvinorei chii izvozvo? Kutsindirwa. Inotsindirwa. Panozodiwa manje Z68 manje. Shuru shuru. Otamba nezvinhu zviri kuitwa ipapo. Eh? Ndikudzika ndiro. Makurira kupiko mukuru? Indakurira kuruzevha. Kupi? KwaMurewa. KwaMurewa. Manje kuruzevha izvi handichagara kuruzevha. Kuruzevha kunogara mombe. Kuruzevha mwana wamai handikunyebere. Kuruzevha kune reba. Kuruzevha kunogara mombe. Ini handisi mombe kai. Kana mudzimba dzeuswa ndogara mumba ndagoshirira. Imba dzeraundi dzedziya dze pinai mumba timbomutsa dare. Aiwa dzimba dzeraundi dzinoitisa dzungu. Ndisarobva kuruzevha. Vane dzungu. Tasabhen dzavo. Dzungu rega rega. Kuruzevha. Handisi mombe handisi mombe. Chitasara manje wamona fodya iyeye manje. Hai kana wakukosora manje ka. Wakuzokosora manje. Haukosora wakamira ka. Utanga watogara pasi. Obata tsinde uku neuku. Kana kuzembera mudhuri. Bozi chikosoro chacho ukakosora wakamira unodonha. Oza chekuregerera chikosoro utanga wamboita chekukoka. Oza chekuregerera. Tumbuyani iyo ndikuzitamba uzozi. Udare zvenyako mana ndipute fodya handiite. Saka musha kwaMurewa ndechepapi chaipo? Tikabva kwaMurewa tikatasvika kwaMurewa tikati pabhora. Ukasvika pabhora ubva ti 7 k. Bhora kusvika pamusha pangu inini. Mumusha mangu andozviziva. Ini chandakapasa fari ukatozogona kuridza ngoma. Mumakuva umu. Dzimwe dzine mashizha. Aiwa aiwa aiwa. Ngoma ndokubasaka. Ukatozogona kuridza ngoma. Kana kushaura kana kuridza hosho. Iyo kuti padiki diki. Hari yamaridza ngoma. Padiki diki. Hari yamaridza ngoma. Padiki diki. Hari yamaridza ngoma. Gare pasi tipo maona manje. Hari ndowawa manje. Pfuko. Pfuko. Maona manje takutanga basa. Basa ratanga. Basa ratanga. Kwete zvinoitwa nani ke ava. Unoda kugara uchingorohwa chete. Munogara muchida unoda kugara uchingorohwa muri mom. Muri ngoma here? Ande mukomana. Iwe mukomana. Pakaswera. Aiwa hamusiye iyoyo. Ai ndakaona achirohwa musi uno. Ndakabvunza kati ndai afoni. Ko uri kurohwa munhu. Ndiani kwa uri zvandi? Pakaseni. Ko pakaseni ndiwani ndini pakaseni. Kochi zvandini hangu ndikurohwa na. Munhu haufanira kugara uchingorohwa. Bozi ngoma ndinogara ichirohwa ka. Basa rifambe. Basa rifambe. Sayo kuda urohwa tasa munhu wacho. Nefu naye. Saka marare muri kuita chii marare? Since musiri kugara kumusha semombe. Upenyu hacho huri kuramba zvandiri kuda. Ndiri kumboedza kubatanidza kuti pamwe zvingaite but upenyu hacho huri kuramba zvandiri kuda. Saka muri kushanda? Handisi kushanda. Saka munorarama sei? Izvezvi ndiri kuedza kutsvaga kuti pamwe ndikadai apa, ndikadai apa, ndikadai apa, handikuona ndatosvika panapa izvi. Zvandasvika panapa izvi ndikatoona muchitodai so. Baba inwe iwawo. Handiona. Ipapo ndichaenda kupi kana ndiwo. Maona manje. Ndozvavari kuita mari. Kutenda ndonge wapera kana mari yapera. Maona manje. Aiwa munofadza. Angatimwe awachai hani handi. Matemba anoita sei? Ava baba hatina nawo. Aiwa. Kana nazvo kuti matemba manje ka. Yadi yato ne syllabus yayo. Indire madiploma ka ecology. Echi? Ecology. Iwe indakabikira baba kamai ati vadzingwa musi uyu. Handakana amai. Ndakabikira baba mai ati vadzingwa musi uyu handakana amai. Hadzi yeye anonetsa. Yeye matemba anonetsa. Haanetse matemba. Iyo ndikakurovera matemba nesipunu vhavha. Ese anotasa one side. Vhavha anotasa mudenga matemba anzi hey matemba anetsa. Matemba anetse. Anetse. Tezvenyu vanoona. Apa ndo recipe ndeti madiploma nemadegree ebiology. Biology. Maona manje. Hanzi bhinzi rinonetsa. Ukazara kuti godo. Godo. Godo moti push on more fire. Chete iwe godo. Godo ukati uzasadza kunaka muriwo. Saka zvakafanira wawa. Wa ungoda haudi kuabhiza kungomwa usingazoti ndaiti. Ukabva uchazo kumberi zvichazofamba sei? Maona manje. Saka mapedzera chikoro form kana kuti makaenda kuuniversity ke? Andomenda kuuniversity. Kudegree makaroona? Ndakatozocorresponda. Oh. Ndakutotanga kuti izvizvi hamuna grown up saka what is going to happen ndandere kudegree ecology. Oh. Ndakambotira kukarati ha karati ndikuwadza vanhu. Karati makatya kuti makuwadza vanhu. Kuganewo ndikudzi. Vanhu vacho mazuva ano vari kurwara. Eh. Rova ari kurwara nakare ndoro wangu. Atofa Wakupinda muzvikwereti. Hauchaipedza nyaya yacho. Unobatanidzirwa. Parikisa kuti tine tagati nemunyama nakare. Ine chindakapfuura nepari nepane munhu ari kurwara. Iya vanhu vacho chiona havazvizivi kuti vari kurwara. Eh. Madenhere avanoita manje. Mwana wamai musino ndakati nini ndadadzoka mumuzinhamo nemakuwa nemanyaradzo Eh. ari pano ndiri mapiritsi ari pano ndiri mapiritsi ndikati zano nderipi ini do muri mapiritsi oh alright ndaida kuda ndadaidza kuti kunyaradzwa ari pano ndiri mapiritsi ndaziya ndingadonhe ndikati mapiritsi andipa wakati zano nderipi ndakafuma kusese ndakabata jonga muromo handi kunyebera mwana wamai ari kumuka ndokubasa kumuka Ah, mazizi achinyarara ndichisvika pachipatara vakuru ndikati ndasvika ndauyawo takubatsirai ndikati hai ini zvandikunda chii kwava ndikati hai mbomira kana ndimo mavanhu vakuru saka nyaya iyi ndikati hai ndiongorore muone kuti zvofambisa sachiti taikagono kenyu right ndibva kangonzi pa ndibva chimbobuda panze zvi 2 3 minutes Eh. pandakanzi chidzoka iyi ndakangosonzi shake me hand saka vakuru majoina ndakafara sei mwana wamai ndakafara sei Ya. ndakafara chose zvanzi majoina Eh. mawe mapiritsi maona mai ndakabva ndapuwa gara nehafu remapiritsi Eh. 5 liters and half Ya. maona mai mavcr muna tisvike mapiritsi acho Ma-ARV. aiwa iwa anozimati imaona manje Ma-VCR. gara nehafu zvanzi maona zvinhu zvaita Eh. vakapuwa nemaid card futi Eh. kuti vangosvika pape munhu wese wese vangoflasha id vakutogadza size 9 kangu pote inherera Eh. maona manje ende ukaramba kubikira murwere iwe waflashirwa id card 15 years hurumende inosunga mwana Eh. Saka zvitori nani kutoenda pamapirisi unoguta. ukasaenda kaukandiudze Unofa nenzara. unorarama chirudzii Zimbabwe yacho haibudi. zimbabwe yacho ibudeka handikudzi vanhu ndokuti mapiritsi kwandovabata Abata nyika. maona manje kurova ndonge uripo vanhu ngavachikamuka aiwa aiwa ko uchiri unganipo amana chinonzi chauya andozonapota zvezvi zvinoda vanhu mashavi ekuridza ngoma chinonzi mudzimu unoza ndonzi wasvika here Eh, wabuda here haungobudikira kakunge mudzimu Anoona. Mudzimu inga ukazoridzira ngoma wani Eh, Unongobudikira uda kungonwa. Uda kungozvikwanisa. Munhu aikonotangira kudhakwa neni muridzi wemari yo from norway wanotangira ini muridzi wemari kudhakwa aiwa utomira ndadhakwa ini ochizodhakwa uyo mumashure Eh. maona manje maona manje Anyway. Aya. Comrade, zviri sei? Maona, wawa, uri kuabuswa, wawa. Anoda uchingorwa kapu. Maona. Nei, muriwo muchena umu munoti chiko ndimunofamba famba ka Muriwo. Mafeti muri kuona kuinda nzo nenyama iyi. Saka nyama iyi mangwana mangwana Mavheji arinetsa. Imwe yakunaya. Nyama iyi mangwana ndakaitiza musi. Mavheji akudhura kupfuura manyama. Eh. Aiwa Hakusi kunaya kamazuva ano. aiwa Kana madomasi akudhura. Saka uyu muchena umu munoti chiko Repu kana kofu. Aiwa muchena uyu. Cabbage. Cabbage. Ah, iwoyo. Vanhu Masaradu. vanhu vanowaabhusa mutemo muchena uyu haubikwe zvekumhanya. Eh. Unobikwa sei? Unoiswa yogati. Ya. Kana uchiubika uchiucheka uri panapa moto wacho chisa zvakaita kunoonekwa Wakawedzera. Wakawedzera iwe uchiucheka Eh. oisa tuyogati twako tuchichi twako iyo moto uri uko haudi padhuze nemoto une moto ukanganisa uona manje wazobikwa nambuya nanda haudye futi uri kudya mushonga timafuta chinjajemera noko tidomasi chidongorera uri kadi kuti nhai muriwo uyu nhai muri kutsenga kana muri kumedza zvakanaka ini handidyei mwana mai handibuda kunyebera. Hamudye cabbage. Hatiite handiti mutemo wabikwa nambuya nanda. Eh. Aiwa nambuya nanda vanobika zvese zvese kuti vabika nemakumbo. Saka mukubikirwa nani mazuva ano? Mazuva kamainini. Kamaini kupi? Mukadzi mudiki. Oh. Akweni mukoma wangu akafa ke akarwa nemheni inobva ndanzisira pawana ndoamai ari kumba kupomedzerwa ndiye anenge munhu musvinga. Pamhuri yese. Ndikakuratidza musvini, mukamuona musvini munomuziva izvo. Ndiwataura pano yese ari vanhu musvini oh, all right.